Ekisodho chitsauko chemakumi maviri nenomwe. Uvake aritari yamatanda omuunga, makubhiti matatu pakukwira kwayo. Inofanira kuva namatavi mana akaenzana, kureba kwayo makubhiti mashanu uye upamhi hwayo makubhiti mashanu. Uite runyanga pamakona ayo mana, kuti nyanga nearitari zvive chinhu chimwe, uye ufukidze aritari nendarira. Uite midziyo yayo yose nendarira, hari dzayo dzokubvisa madota uye foshoro dzayo, mbiya dzokusasa nadzo zvibayiso zvenyama nemakango apamoto. Uiitire chiparo, sefa yendarira, uye ugoita mhete yendarira pakona imwe neimwe yesefa. Uchiise pasi pechitsiko chearitari kuitira kuti chive pakati nepakati pearitari. Uitire aritari matanda omuunga uye ugoafukidza nendarira. Matanda aya anofanira kupinzwa mukati memhete kuti agova kumativi maviri earitari painenge yotakurwa. Uite aritari namapuranga isina chinhu mukati mayo. Inofanira kugadzirwa sokuratidzwa kwawakaitwa pagomo. Uitire tabhenakeri ruvazhe, rutivi rwezasi runofanira kureba makubhiti zana, uye runofanira kuva nezvidzitiro zvakarembedzwa zvomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, namatanda 20 uye zvigadziko zvendarira 20 uye zvikorekedzo zvesirivha nezvisungo pamatanda. Rutivi rwokumusoro rucharebawo makubhiti zana uye runofanira kuva nezvidzitiro zvakarembedzwa namatanda 20 nezvigadziko zvendarira 20 uye zvikorekedzo zvesirivha nezvisungo pamatanda. Kumucheto kworuvazhe nechokumavirira kunofanira kuva noupamhi hwamakubhiti 50 uye zvidzitiro zvakarembedzwa namatanda gumi uye zvigadziko gumi. Kumucheto nechokumabvazuva kwakatarisana nokunobuda nezuva, upamhi hworuvazhe hunofanira kuva makubhiti 50, zvidzitiro zvakareba makubhiti 15 zvinofanira kuva kuno rumwe rutivi rwomukova, namatanda matatu nezvigadziko zvitatu uye zvimwe zvidzitiro zvakareba makubhiti 15 ngazvivewo kuno rumwe rutivi namatanda matatu nezvigadziko zvitatuwo. Pamukova wokupinda muruvazhe uise chidzitiro chakareba makubhiti 20 chewuru yebhuruu, yepepuru netsvuku uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, basa romusoni anogona, namatanda mana uyewo zvigadziko zvina. Matanda ose akapoteredza ruvazhe anofanira kuva nezvisungiso zvesirivha nezvikorekedzo uye zvigadziko zvendarira. Ruvazhe ruchareba makubhiti zana, makubhiti 50 paupamhi, nezvidzitiro zvemicheka yakarukwa zvakaisvonaka yakareba makubhiti mashanu uye nezvigadziko zvendarira. Mimwe midziyo inoshandiswa paushumiri hwetabhenakeri ringava basa ripi zvaro, kusanganisira mbambo dzose dzetende neiya yomuruvazhe inofanira kuva yendarira. Urayire vaIsraeri kuti vakuvigire mafuta omuorivhi akachena akasvinwa omwenje, kuitira kuti mwenje irambe ichipfuta, mutende rokusangana kunze kwechidzitiro chiri pamberi peChipupuriro. Aroni navanakomana vake vanofanira kurega mwenje ichiramba ichipfuta pamberi paJehovha kubva madekwana kusvikira mangwanani. Uyu unofanira kuva mutemo usingaperi pakati pavaIsraeri nokuzvizvarwa zvinotevera. Ekisodho chitsauko chemakumi maviri nesere. Uite kuti Aroni mukoma wako pamwe chete navanakomana vake vanoti Nadhabhu naAbhihu, Eriyazari naItamari vauyiswe kwandiri kubva pakati pavaIsraeri kuti vandishumire savaprista. Uitire mukoma wako nguo tsvene kuti apiwe ruremekedzo uye kukudzwa Utaurire varume voumhizha vose vandakapa uchenjeri hwokuita zvakadaro, kuti vanofanira kusonera Aroni nguo dzokutsaurwa kwake, kuti agondishumira somuprista. Idzi ndidzo nguo dzaanofanira kuita, chidzitiro chapachipfuva, efodhi, jasi nenguo yakarukwa, ngowani nendaza. Vanofanira kuitira mukoma wako Aroni navanakomana vake nguo tsvene idzi, uvaite kuti vashandise wuru yegoridhe nebhuruu, pepuru netsvuku uye mucheka wakaisvonaka. Vaite efodhi yewuru yegoridhe nebhuruu nepepuru netsvuku nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, basa romunhu anoumhizha. Ngaive namapenga maviri apamupfudzi. akabatanidzwa pamakona ayo maviri kuitira kuti igogona kubatanidzwa. Bhanhire rayo rakarukwa noumhizha rinofanira kufanana nayo, rive rebenga rimwe chete neefodhi uye rakagadzirwa newuru yegoridhe nebhuruu, pepuru netsvuku uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka. Utore mabwe maviri eonikisi ugonyora runyoro rwakatemwa pamusoro pawo namazita avanakomana vaIsraeri zvichienderana nokuberekwa kwavo, mazita matanhatu padombo rimwe chete uye mamwe matanhatu asara anyorwe pane rimwe dombo. Nyora mazita avanakomana vaIsraeri pamatombo maviri nenzira inoitwa nomuvezi wamatombo achitema runyoro pachisimbiso. Ipapo ugoamisa muzvirukwa zvegoridhe uye ugoasungirira pamapenga apapfudzi eefodhi ave matombo echirangaridzo kuvana vaIsraeri. Aroni anofanira kutakura mazita aya pamapfudzi ake chive chirangaridzo pamberi paJehovha. Uite zvirukwa zvegoridhe uye nengetani mbiri dzakarukwa setambo negoridhe rakaisvonaka, ugobatanidza ngetani nezvirukwa. Uite chidzitiro chapachipfuva chokutanga, basa romunhu woumhizha, uchiite chifanane neefodhi yewuru yegoridhe nebhuruu nepepuru netsvuku uye mucheka wakarukwa zvakaisvonaka. Ngachienzane mativi ose ari mana, kureba kwacho sechanza choruoko uye upamhi hwakaita sechanza choruoko, uye chipetwe kaviri. Ipapo uronge mitsara mina yamatombo anokosha pamusoro pacho. Mumutsara wokutanga muchava nerubhi netopazi uye bheriri. Mumutsara wechipiri muchava neturikosi, safire nearimadhi. Mumutsara wechitatu muchava nejasindi, agati neametisiti. Mumutsara wechina muchava nekirisoriti, onekisi uye nejasipa. Uaise muzvirukwa zvegoridhe. Panofanira kuva namatombo 12, rimwe chete richimirira zita rimwe nerimwe ravanakomana vaIsraeri, rimwe nerimwe rakatemwa runyoro padombo sezvinoita chisimbiso chezita romumwe wavamarudzi 12. Uite ngetani dzechidzitiro chapachipfuva dzakarukwa negoridhe rakaisvonaka, uzvimone setambo. Uite mhete mbiri dzegoridhe ugodzisungirira pamakona maviri echidzitiro chapachipfuva. Usungirire ngetani mbiri dzegoridhe pamhete dziri pamakona echidzitiro chapachipfuva, nemimwe micheto yengetani inoenda kuzvirukwa zviviri, uchizvibatanidza kuzvipenga zvapamapfudzi zveefodhi nechokumberi. Uite mhete mbiri dzegoridhe ugodzibatanidza kuna mamwe makona echidzitiro chapachipfuva pamupendero wechomukati kunoteverana neefodhi. Uitezve dzimwe mhete dzegoridhe ugodzibatanidza pasi pamapenga apamapfudzi nechokumberi kweefodhi pedyo nomusoro uri nechepamusoro pebhanhire romuchiuno reefodhi. Mhete dzapachidzitiro chechipfuva dzinofanira kusungirirwa pamhete dzeefodhi netambo yebhuruu dzichibatanidzwa nebhanhire romuchiuno kuitira kuti chidzitiro chapachipfuva chirege kubva paefodhi. Nguva dzose Aroni paanenge achipinda munzvimbo tsvene, achange akatakura mazita avanakomana vaIsraeri pamwoyo wake pachidzitiro chechipfuva chokutanga sechirangaridzo chenguva dzose pamberi paJehovha. Uyezve uise Urimi neTumimi muchidzitiro chechipfuva kuitira kuti vagare vari pamwoyo waAroni pose paanenge achipinda pamberi paJehovha. Nokudaro Aroni acharamba akatakura zvinhu zvokutongwa nazvo vaIsraeri pamwoyo wake pamberi paJehovha. Uite jasi rose zvaro reefodhi nomucheka webhuruu, neburi romusoro pakati paro. Panofanira kuzova nomupendero wakarukwa wakaita sekora unopoteredza buri iri kuitira kuti rirege kubvaruka. Uite matamba ewuru yebhuruu, yepepuru netsvuku akapoteredza mupendero wejasi namatare egoridhe pakati pawo. Matare egoridhe namatamba zvinofanira kukayana zvichipoteredza mupendero wejasi. Aroni anofanira kuripfeka paanenge achishumira. Kurira kwamatare kuchanzwikwa paanenge achipinda munzvimbo tsvene pamberi paJehovha uye nepaanenge achibuda kuitira kuti arege kufa. Uite ndiro yegoridhe ugotema runyoro pairi sezvinoitwa pachisimbiso kuti, Mutsvene kuna Jehovha. Usungirire tambo yebhuruu pairi kuti ibatanidzwe nenguwani. Inofanira kuva mberi kwenguwani, ichava pahuma yaAroni, uye iye achatakura mhosva dzingava pazvipo zvitsvene zvinotsaurwa navaIsraeri, zvingava zvipo zvipi hazvo, zvichava pahuma yaAroni nguva dzose kuitira kuti zvigamuchirwe naJehovha. Uruke jasi romucheka wakaisvonaka ugoita nguwani yomucheka wakaisvonaka. Ndaza inofanira kuva basa romuruki. Uite jasi, ndaza namabhanhire omumusoro avanakomana vaAroni kuti vapiwe ruremekedzo nokukudzwa. Shure kwokunge wapfekedza mukoma wako Aroni navanakomana vake, uvazodze uye ugovagadza, uvatsaure kuti vagondishumira savaprista. Uite nguo dzapasi dzomucheka dzive chifukidzo chomuviri dzinobva muchiuno kusvikira kumabvi. Aroni navanakomana vake vanofanira kudzipfeka pose pavanenge vachipinda mutende rokusangana kana kuswedera paaritari kuti vashumire vari munzvimbo tsvene kuitira kuti varege kuva nemhosva vakafa. Uchava mutemo wokusingaperi kuna Aroni nezvizvarwa zvake. Ekisodho chitsauko che28. Izvi ndizvo zvaunofanira kuita kuti uvanatse, kuti vandishumire savaprista, Utore hando duku namakondohwe maviri asina chinongo, uye ubike chingwa noupfu hwakatsetseka hwegorosi husina mbiriso, uye ubike makeke akavhenganiswa namafuta nezvingwa zvitete zvakazorwa mafuta. Uzviise mudengu uye ugozvikumikidza zviri imomo, pamwe chete nehando uye namakondohwe maviri. Ipapo ugouya naAroni navanakomana vake kumukova wokupinda nawo kutende rokusangana ugovashambidza nemvura. Tora hanzu ugopfekedza Aroni jasi, nguo yeefodhi, neefodhi pachayo uye nechidzitiro chapachipfuva. Usungire efodhi paari nebhanhire romuchiuno rakarukwa nounyanzvi. Uise nguwani pamusoro wake uye ugoibatanidza nekorona tsvene. Utore mafuta okuzodza ugomuzodza uchiita zvokuadira pamusoro pake, uye vanakomana vake ugovapfekedza majasi. Uye ugoisa mabhanhire omumusoro pamusoro pavo. Ipapo ugosungira ndaza pana Aroni navanakomana vake, uprista ndohwavo nomutemo usingaperi. Nenzira iyi uchagadza Aroni navanakomana vake. Uuye nehando pamberi petende rokusangana, uye Aroni navanakomana vake vachaisa maoko avo pamusoro payo. Uiuraye pamberi pomukova wokupinda kutende rokusangana. Utore rimwe reropa rehando ugoriisa panyanga dzearitari nomunwe wako, uye ugodira rasara racho pahwaro hwearitari. Ipapo ugotora mafuta ose akapoteredza zvomukati, zvinoti chiropa neitsvo dziri mbiri namafuta ari pamusoro padzo, ugoapisa pamusoro pearitari. Asi upise nyama yehando nedehwe rayo namazvizvi ayo kunze kwomusasa, ndicho chipiriso chechivi. Utore rimwe regondohwe, uye Aroni navanakomana vake vagoisa maoko avo pamusoro paro. Uriuraye ugotora ropa raro urisase pamativi ose earitari. Ucheke gondohwe kuita muzvidimbu zvidimbu uye ugosuka zvomukati uye makumbo uchiasasa pamwe chete nomusoro wezvimwe zvidimbu. Ipapo ugopisa gondohwe rose paaritari. Ndicho chipiriso chinopiswa kuna Jehovha, chinonhuhwira zvinofadza, chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto. Utore rimwe gondohwe, uye Aroni navanakomana vake vachaisa maoko avo pamusoro waro. Uriuraye, utore rimwe ropa raro, ugoriisa pamucheto wenzeve dzorudyi dzavanakomana vaAroni, napazvigunwe zvikuru zvamaoko avo orudyi, nokuzvigunwe zvikuru zvokutsoka dzavo dzorudyi, ipapo ugosasa ropa pamativi ose earitari. Uye ugotora rimwe ropa riri paaritari namamwe mafuta okuzodza, usase pana Aroni napanguo dzake uye napavanakomana vake napanguo dzavo, ipapo iye navanakomana vake nenguo dzavo vachanatswa. Utore pagondohwe iri mafuta, mafuta apamuswe, mafuta akapoteredza zvomukati, akafukidza chiropa, itsvo dzose dziri mbiri namafuta ari padziri, uye nechidya chokurudyi. Iri ndiro gondohwe rokugadzwa. Kubva padengu rechingwa chakabikwa chisina mbiriso chiri pamberi paJehovha utore chimwe chete nekeke rakavhenganiswa namafuta uye nechingwa chitete. Uise izvi zvose mumaoko aAroni navanakomana vake ugozvininira pamberi paJehovha sechipiriso chokuninira. Ipapo uzvitore kubva mumaoko avo ugozvipisa paaritari pamwe chete nechipiriso chinopiswa chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto. Shure kwokunge watora chityu chegondohwe rokugadzwa kwaAroni, uchininire pamberi paJehovha sechipiriso chokuninira, uye chichava mugove wako. Unatse mitezo iyo yegondohwe rokugadzwa raAroni navanakomana vake, chityu chakaninirwa uye chakakumikidzwa. Uyu unofanira kuva mugove wenguva dzose unobva kuvaIsraeri waAroni navanakomana vake. Uyu ndiwo mugove unofanira kupiwa navaIsraeri kuna Jehovha kubva pazvipiriso zvavo zvokuwadzana. Nguo tsvene dzaAroni dzichava dzezvizvarwa zvake kuitira kuti vazodzwe uye vagogadzwa vakadzipfeka. Mwanakomana wake achamutevera pauprista uye anouya kutende rokusangana kuti azoshumira ari munzvimbo tsvene. Anofanira kudzipfeka kwamazuva manomwe. Utore gondohwe rokugadzwa ugobika nyama yaro munzvimbo tsvene. Aroni navanakomana vake vanofanira kudya nyama yegondohwe uye nechingwa chiri mudengu vari pamukova wokupinda patende rokusangana. Vanofanira kudya zvipiriso izvi zvavakaitirwa yananiso yokugadzwa kwavo uye nokunatswa kwavo nazvo. Asi hakuna mumwe munhu anofanira kuzvidya nokuti zvitsvene. Uye kana pakava nenyama yegondohwe rokugadzwa inosara, kana chingwa chipi zvacho chinosara kusvikira mangwana mangwanani, muzvipise. Hazvifaniri kudyiwa, nokuti zvitsvene. Uitire Aroni navanakomana vake zvinhu zvose zvandakurayira, uchitora mazuva manomwe okuvagadza. Ubayire hando zuva rimwe nerimwe sechipiriso chechivi chive chokuyananisa. Unatse aritari nokuiitira yananiso, uye ugoizodza kuti uiite tsvene. Mazuva manomwe uyananisire aritari uye uinatse. Ipapo aritari ichava tsvene-tsvene, uye chose chingaigunzva chichava chitsvene. Izvi ndizvo zvaunofanira kupa paaritari nguva dzose, zuva rimwe nerimwe makwayana maviri egore rimwe chete, ubayire rimwe chete mangwanani uye nerimwe chete madekwana. Negwayana rokutanga ubayire nechegumi cheefa choupfu hwakatsetseka hwakasanganiswa nechikamu chimwe chete kubva muzvina chechini chamafuta akabva mumaorivhi akasvinwa, uye chikamu chimwe chete kubva muzvina chechini yewaini chive chipiriso chinonwiwa. Ubayire rimwe gwayana zuva richangovira pamwe chete nechipiriso chimwe chetecho chezviyo nechipiriso chacho chinonwiwa sechamangwanani chive chinonhuwira zvinofadza, chipiriso chakaitirwa Jehovha nomoto. Chipiriso chinopiswa ichi chinofanira kuitwa nguva dzose pamukova wetende rokusangana, pamberi paJehovha kuzvizvarwa zvose. Ipapo ndipo pandichasangana newe uye ndigotaura kwauri, ndipozve pandichasangana navaIsraeri, uye nzvimbo iyi ichatsaurwa nokubwinya kwangu. Saka ndichatsaura tende rokusangana nearitari, uye ndichatsaura Aroni navanakomana vake kuti vandishumire savaprista. Ipapo ndichagara pakati pavaIsraeri uye ndigova Mwari wavo. Vachaziva kuti ndini Jehovha Mwari wavo akavabudisa kubva muIjipiti kuitira kuti ndigogara pakati pavo. Ndini Jehovha Mwari wavo. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu. Uite aritari yokupisira zvinonhuwira namatanda omuunga. Inofanira kuenzana mativi ayo ose ari mana, yakareba kubhiti rimwe chete uye kubhiti rimwe chete paupamhi, uye kukwirira kwayo makubhiti maviri, nyanga dzayo dzive chinhu chimwe chete nayo. Ufukidze pamusoro payo namativi ose uye nenyanga dzayo negoridhe rakaisvonaka, uye uite hata mbiri kumativi akatarisana kuti dzibate mapango anoshandiswa kuitakura. Uite mapango aya nomuti womuunga uye uafukidze negoridhe. Uise aritari mberi kwechidzitiro chiri pamberi peareka yeChipupuriro, pamberi pechifunhiro chokuyananisa chiri pamusoro peChipupuriro pandichasangana newe. Aroni anofanira kupisa zvinonhuhwira pamusoro pearitari mangwanani oga oga paanogadzira mwenje. Anofanira kupisazve zvinonhuhwira paanenge achitungidza mwenje zuva richangovira. Saka zvinonhuhwira zvinofanira kupiswa nguva dzose pamberi paJehovha kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera. Musapisira pamusoro pearitari iyi zvimwewo zvazvo zvinonhuhwira kana zvipiriso zvipi zvazvo zvinopiswa kana zvipiriso zvezviyo. Uye musadururire chipiriso chinonwiwa pamusoro payo. Aroni achaita yananiso panyanga idzi kamwe chete pagore. Yananiso yapagore iyi inofanira kuitwa neropa rokuyananisa rechipiriso chechivi kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera. Chitsvene-tsvene kuna Jehovha. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Paunoverenga vaIsraeri kuti uvanyore, mumwe nomumwe anofanira kupa Jehovha rudzikinuro rwoupenyu hwake panguva yaanoverengwa. Ipapo hapana denda richazouya pamusoro pavo paunovaverenga. Mumwe nomumwe anoyambukira kuna avo vatoverengwa anofanira kupa hafu yeshekeri, zvichienderana neshekeri renzvimbo tsvene, rinorema magera 20, hafu yeshekeri iyi chipiriso kuna Jehovha. Vose vanoyambuka, vaya vana makore 20 kana anopfuura iwayo, vanofanira kupa chipiriso kuna Jehovha. Vapfumi havafaniri kupa zvinopfuura hafu yeshekeri, uye varombo havafaniri kupa zvishoma pamunoita chipiriso kuna Jehovha kuti muyananiswe upenyu hwenyu. Ugamuchire mari yeyananiso kubva kuvaIsraeri ugoishandisa paushumiri hwetende rokusangana. Chichava chirangaridzo kuvaIsraeri pamberi paJehovha, muchiyananisira upenyu hwenyu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Uite mudziyo wokushambira wendarira nechigadziko chawo chendarira, ugouisa pakati petende rokusangana nearitari uye ugoisa mvura mauri. Aroni navanakomana vake vanofanira kushamba maoko avo netsoka dzavo nemvura. Pose pavachapinda mutende rokusangana, vachashamba kuitira kuti varege kufa. Uyezve, pavanoswedera paaritari kuti vazoshumira nokupa chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto, vachashamba maoko avo netsoka dzavo kuitira kuti varege kufa. Uyu unofanira kuva mutemo usingaperi waAroni nezvizvarwa zvake kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Tora zvinonhuhwira zvinotevera izvi, 500 amashekeri emura inoera, hafu yakadaro ndiyo 250 amashekeri ezvinonhuhwira zvesinamoni, 250 enzimbe, mashekeri omuunga 500, zvose zvichienderana neshekeri renzvimbo tsvene, nehini yamafuta omuorivhi. Vhenganisa izvi kuti zvive mafuta matsvene okuzodza anonhuhwira akavhenganiswa, basa romuvhenganisi wezvinonhuhwira, achava mafuta matsvene okuzodza. Ipapo ugoshandisa kuzodza tende rokusangana neareka yechipupuriro, tafura nemidziyo yayo yose, chigadziko chomwenje nenhumbi dzacho dzose, aritari yezvinonhuhwira, aritari yezvipiriso zvinopiswa nemidziyo yayo, uye mudziyo wokushambira nechigadziko chawo. Unofanira kuzvitsaura kuti zvigova zvitsvene-tsvene, uye zvose zvichazvigunzva zvichava zvitsvene. Uzodze Aroni navanakomana vake uye uvatsaure kuitira kuti vagondishandira savaprista. Uti kuvaIsraeri, Aya achava mafuta angu matsvene okuzodza kuzvizvarwa zvinotevera. Musaadira pamiviri yavanhu uye musaita mafuta api zvawo nenzira imwe cheteyo. Matsvene uye munofanira kuaita matsvene. Ani naani anoita mafuta anonhuhwira akafanana nawo, uye ani naani anoaisa pamunhu upi zvake kunze kwomuprista anofanira kubviswa pakati pavanhu vokwake. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Tora zvinonhuhwira zvinoti sitaketi, onika negaribhanamu uye zvinonhuhwira zvakaisvonaka zvose zvakaenzana, uye ugoita zvinonhuhwira zvakavhenganiswa, basa romuvhenganisi wezvinonhuhwira, zvinofanira kurungwa nomunyu uye zvitsvene. Ukuye zvimwe zvacho zvive upfu, ugozviisa pamberi pechipupuriro chiri mutende rokusangana, umo mandichasangana newe. Zvichava zvitsvene-tsvene kwauri. Usazviitira zvinonhuhwira zvipi zvazvo nenzira imwe cheteyo. Uzvicherechedze kuti zvitsvene kuna Jehovha. Ani naani achaita chipi zvacho chakafanana nacho kuti afadzwe nokunhuhwira kwacho anofanira kubviswa pakati pavanhu vokwake. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu neimwe. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Tarira, ndasarudza Bhezareri mwanakomana waUri, mwanakomana waHuri, worudzi rwaJudha, uye ndamuzadza noMweya waMwari, nouchenjeri, nokugona, nokuziva mhando dzose dzoumhizha, kuita unyanzvi hwebasa regoridhe, sirivha nendarira, kuveza nokuronga mabwe, kushanda pabasa rokuveza matanda, nokubata mumhando dzose dzoumhizha. Pamusoro paizvozvo ndakagadza Ohoriabhi mwanakomana waAhisamaki, worudzi rwaDhani, kuti amubatsire. Uyezve ndapa unyanzvi kumhizha kuti vaite zvinhu zvose zvandakakurayira zvinoti, tende rokusangana, areka yechipupuriro ine chifukidzo chokuyananisa pamusoro payo nenhumbi dzose dzetende, tafura nemidziyo yayo, chigadziko chomwenje chegoridhe rakaisvonaka nenhumbi dzacho dzose, aritari yezvinonhuhwira, aritari yezvipiriso zvinopiswa nemidziyo yayo dzose, mudziyo wokushambira nechigadziko chawo, uyewo nguo yakarukwa dzose, nguo tsvene dzaAroni muprista uye nenguo dzavanakomana vake pavanoshumira savaprista, namafuta okuzodza uye nezvinonhuhwira kwazvo zvenzvimbo tsvene, vanofanira kuzvigadzira sezvandakakurayira iwe. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Uti kuvaIsraeri, Munofanira kucherechedza sabata rangu Ichi ndicho chichava chiratidzo pakati pangu nemi kuzvizvarwa zvinotevera, kuti mugoziva kuti ndini Jehovha anokuitai vatsvene. Cherechedzai Sabata, nokuti idzvene kwamuri. Munhu upi zvake anorizvidza anofanira kuurayiwa. Ani naani anobata basa ripi zvaro pazuva iroro anofanira kubviswa pakati pavanhu vokwake kwamazuva matanhatu. Basa rinofanira kuitwa, asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora, idzvene kuna Jehovha. Ani naani anoita basa ripi zvaro nomusi weSabata anofanira kuurayiwa. VaIsraeri vanofanira kucherechedza Sabata vachiripemberera kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera sesungano isingaperi. Richava chiratidzo pakati pangu navaIsraeri nokusingaperi. Nokuti mukati mamazuva matanhatu Jehovha akasika denga nenyika, uye nomusi wechinomwe akarega kushanda uye akazorora. Jehovha akati apedza kutaura naMozisi paGomo reSinai, akamupa mahwendefa maviri eChipupuriro, mahwendefa amabwe akanyorwa nomunwe waMwari. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu nembiri. Vanhu vakati vaona kuti Mozisi akanga anonoka kwazvo kuburuka kubva mugomo, vakaungana pana Aroni vakati, Uya, tiitire vamwari vachatitungamirira. Kana ari munhu uyu Mozisi, akatibudisa muIjipiti, hatizivi zvakaitika kwaari. Aroni akavapindura akati, Bvisai mhete dzegoridhe dzakapfekwa navakadzi venyu, vanakomana venyu navanasikana venyu, mugouya nadzo kwandiri. Saka vanhu vose vakabvisa mhete dzavo vakauya nadzo kuna Aroni. Akatora zvavakamupa akaita nazvo chifananidzo chakaumbwa muchimiro chemhuru, achichiveza nembezo. Ipapo vakati, Ava ndivo vamwari venyu, imi Israeri, vakakubudisai kubva muIjipiti. Aroni akati aona izvi, akavaka aritari pamberi pemhuru iyi akazivisa vanhu kuti, Mangwana kuchava nomutambo kuna Jehovha. Saka zuva rakatevera vanhu vakamuka mangwanani vakabayira zvipiriso zvinopiswa uye vakapa zvipiriso zvokuwadzana. Shure kwaizvozvo vakagara pasi vakadya, vakanwa uye vakasimuka kuti vatambe. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Buruka, nokuti vanhu vako vawakabudisa muIjipiti vaora. Vakurumidza kutsauka pane zvandakavarayira uye vakazviitira chifananidzo chakavezwa muchimiro chemhuru. Vapfugamira pachiri uye vakabayira kwachiri uye vakati, Ava ndivo vamwari venyu, imi vaIsraeri, vakakubudisai kubva muIjipiti. Jehovha akati kuna Mozisi, Ndaona vanhu ava, uye vanhu vane mitsipa mikukutu. Zvino ndirege hangu kuti kutsamwa kwangu kupfute pamusoro pavo ndivaparadze. Ipapo iwe ndichakuita rudzi rukuru. Asi Mozisi akatsvaka nyasha dzaJehovha Mwari wake akati, Haiwa Jehovha, kutsamwa kwenyu kungapfuta seiko pamusoro pavanhu venyu vamakabudisa kubva muIjipiti nesimba guru uye noruoko rune simba? VaIjipita vachataureiko vachiti, Akavabudisa muIjipiti nomurangariro wakaipa kuti avauraye mumakomo uye nokuvaparadza panyika? Dzokai henyu pakutsamwa kwenyu kunotyisa, dzokai murege kuuyisa njodzi pamusoro pavanhu venyu. Rangarirai varanda venyu vanaAbhurahama, Isaka naIsraeri, vamakapika kwavari nemi pachenyu muchiti, Ndichaita kuti zvizvarwa zvenyu zviwande senyeredzi dzokudenga, uye ndichapa zvizvarwa zvenyu nyika iyi yose yandakavimbisa, uye ichava nhaka yavo nokusingaperi. Ipapo Jehovha akazvidemba uye akarega kuuyisa njodzi yaakanga oda kuisa pamusoro pavanhu vake. Mozisi akadzoka akaburuka mugomo ane mahwendefa maviri echipupuriro mumaoko ake. Akanga akanyorwa kumativi ose ari maviri, mberi neshure. Mahwendefa aya rakanga riri basa raMwari, runyoro rwakanga rwuri runyoro rwaMwari rwakatemwa pamahwendefa. Joshua akati anzwa mheremhere yavanhu vaidanidzira, akati kuna Mozisi, Mune ruzha rwehondo mumusasa. Mozisi akapindura akati, Harusi ruzha rwokukunda, harusi ruzha rwokukundwa, ruzha rwokuimba rwandinonzwa. Mozisi akati aswedera pamusasa, akaona mhuru uye nokutamba, kutsamwa kwake kukavira, uye akakanda mahwendefa achibva mumaoko ake, akaaputsa kuita zvidimbu zvidimbu pajinga regomo, uye akatora mhuru yavakanga vagadzira ndokuipisa nomoto. Ipapo akaikuya kuita upfu, akahuparadzira pamusoro pemvura, uye akaita kuti vaIsraeri vainwe. Akati kuna Aroni, Ko vanhu ava vakaiteiko kwauri, zvawakavatungamirira muchivi chikuru chakadai? Aroni akapindura akati, Regai kutsamwa, ishe wangu, munoziva kuti vanhu ava vanorerekera sei pakutadza? Vakati kwandiri, Tiitire vamwari vachatitungamirira. Kana ari munhu uyu Mozisi akatibudisa kubva muIjipiti, hatizivi zvakaitika kwaari. Saka ndakati kwavari, Ani naani ane zvishongo zvegoridhe ngaabvise. Ipapo vakandipa goridhe ndikarikanda mumoto, uye ndipo pakabuda mhuru iyi. Mozisi akaona kuti vanhu vakanga vatopenga zvavo uye kuti Aroni akanga avarega vasisazvidzori. uye kuti vakanga vava chiseko kuvavengi vavo. Saka akamira pamukova wokupinda nawo mumusasa akati, Ani naani ari kurutivi rwaJehovha ngaauye kwandiri. Uye vaRevhi vose vakaenda kwaari. Ipapo akati kwavari, Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, Murume mumwe nomumwe ngaapakate munondo parutivi rwake, mufambe mumusasa kubva kuno rumwe rutivi kusvika kuno rumwe, mumwe nomumwe achiuraya hama yake neshamwari yake nomuvakidzani wake. VaRevhi vakaita sezvavakarayirwa naMozisi, uye nomusi uyo vanhu zviuru zvitatu vakafa. Ipapo Mozisi akati, Imi Matsaurirwa Jehovha nhasi, nokuti makanga muchirwa navanakomana venyu uye nehama dzenyu, uye akuropafadzai nhasi. Fume mangwanani Mozisi akati kuvanhu, Maita chitadzo chikuru, asi zvino ndichaenda kuna Jehovha, zvimwe ndingagona kukuitirai yananiso nokuda kwechivi chenyu. Saka Mozisi akadzokera kuna Jehovha akati, Haiwa, vanhu ava vaita chivi chikuru sei! Vazviitira vamwari vegoridhe. Asi zvino ndapota hangu, varegererei chivi chavo. Asi kana zvisina kudaro, ipapo ndidzimei henyu mubhuku ramakanyora. Jehovha akapindura Mozisi akati, Ani naani anenge atadzirana neni ndichamudzima mubhuku rangu. Zvino chienda, tungamirira vanhu kunzvimbo yandakataura nezvayo, uye mutumwa wangu achakutungamirirai. Kunyange zvakadaro, nguva yokuti ndirange painosvika, ndichavaranga nokuda kwechivi chavo. Uye Jehovha akarova vanhu nedenda nokuda kwezvavakaita nemhuru yakaitwa naAroni. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu netatu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Ibva panzvimbo ino, iwe navanhu vawakabudisa kubva muIjipiti, uye ukwidze kunyika yandakavimbisa nemhiko kuna Abhurahama, Isaka naJakobho ndichiti, Ndichaipa kuzvizvarwa zvako. Ndichatuma mutumwa pamberi pako agodzinga vaKenani, vaAmori, vaHiti, vaPerezi, vaHivhi navaJebhusi. Kwidzai kunyika inoerera mukaka nouchi, asi ini handiendi nemi, nokuti muri vanhu vane mitsipa mikukutu, uye ndingazokuparadzai munzira. Vanhu vakati vachinzwa mashoko anotambudza aya, vakatanga kuchema, uye hapana munhu akashonga zvinoyevedza. Nokuti Jehovha akanga ati kuna Mozisi, Taurira vaIsraeri uti, Muri vanhu vane mitsipa mikukutu. Kana dai ndingaende nemi kunyange kwenguva duku, ndingakuparadzai. Zvino bvisai zvishongo zvenyu, uye ini ndichafunga zvokuita nemi. Saka vaIsraeri vakabvisa zvishongo zvavo pagomo reHorebhu. Zvino Mozisi aisitora tende achiridzika kunze kwomusasa kachinhambwe, achiti ndiro tende rokusangana. Munhu upi zvake ainge ane chaanoda kubvunza kuna Jehovha aienda kutende rokusangana kunze kwomusasa. Uye pose paibuda Mozisi achienda kutende, vanhu vose vaisimuka vachibva vamira pamikova yamatende avo vakatarira Mozisi kusvikira apinda mutende. Kana Mozisi apinda mutende, shongwe yegore yaiburuka yobva yamira pamukova, Jehovha achitaura naMozisi. Vanhu vaiti vangoona shongwe yegore pamukova wokupinda mutende, vose vaimira vobva vanamata, mumwe nomumwe pamukova wetende rake. Jehovha aizotaura naMozisi uso nouso somunhu anotaura neshamwari yake. Ipapo Mozisi aizodzokera kumusasa, asi mubatsiri wake Joshua mwanakomana waNuni akanga asingabudi mutende. Mozisi akati kuna Jehovha, Imi manga muchiti kwandiri, Tungamirira vanhu ava, Asi hamusati mandizivisa wamuchandituma naye. Manga muchingoti, Ndinokuziva nezita rako, uye wawana nyasha kwandiri. Kana muchifadzwa neni, ndidzidzisei nzira dzenyu kuitira kuti ndigokuzivai uye ndirambe ndichiwana nyasha kwamuri. Rangarirai kuti rudzi urwu vanhu venyu. Jehovha akapindura akati, Kuvapo kwangu kuchaenda newe uye ndichakupa zororo. Ipapo Mozisi akati kwaari, Kana kuvapo kwenyu kusingaendi nesu, musatibvisa pano. Vanhu vachaziva sei kuti munofadzwa neni uye navanhu venyu kana musina kuenda nesu? Chiizve chicharatidza mutsauko pakati pangu navanhu venyu navamwe vanhu vose vari pamusoro penyika? Uye Jehovha akati kuna Mozisi, Ndichaita chinhu ichocho chawakumbira, nokuti ndinofadzwa newe uye ndinokuziva nezita. Ipapo Mozisi akati, Zvino ndiratidzei kubwinya kwenyu. Uye Jehovha akati, Ndichaita kuti kunaka kwangu kupfuure napamberi pako, uye ndichaparidza zita rangu, iro Jehovha, pamberi pako. Ndichanzwira nyasha iye wandichanzwira nyasha, uye ndichanzwira tsitsi uyo wandichanzwira tsitsi. Akati, Asi haugoni kuona chiso changu, nokuti hapana munhu angandiona uye akararama. Ipapo Jehovha akati, Pane nzvimbo iri pedyo neni paungamira padombo. Panopfuura kubwinya kwangu, ndichakuisa mumukaha wedombo, uye ndichakufukidza noruoko rwangu kusvikira ndapfuura. Ipapo ndichabvisa ruoko rwangu, uye uchaona shure kwangu, asi chiso changu hachifaniri kuonekwa. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu neina. Jehovha akati kuna Mozisi, Veza matombo maviri amahwendefa akaita seokutanga, uye ndichanyora paari mashoko akanga ari pamahwendefa okutanga awakaputsa. Ugadzirire mangwanani uye ipapo ugouya pamusoro pegomo reSinai uzviise kwandiri iwe ipapo pamusoro pegomo. Hapana munhu anofanira kuuya newe kana kuonekwa papi zvapo pamusoro pegomo, kunyange makwai kana mombe zvinopfuura pamberi pegomo. Saka Mozisi akaveza mahwendefa maviri amabwe akaita seokutanga uye akakwira pamusoro pegomo reSinai mangwanani-ngwanani sezvaakanga arayirwa naJehovha, uye akatakura mahwendefa maviri amabwe mumaoko ake. Ipapo Jehovha akaburuka kwaari ari mugore, akamira naye ipapo uye akazivisa zita rake, Jehovha. Uye akapfuura napamberi paMozisi achizivisa achiti, Jehovha, Jehovha, Mwari ane tsitsi nenyasha, anononoka kutsamwa, azere nerudo uye akatendeka, anoitira rudo kuzviuru zvamazana uye achikanganwira zvakaipa, kumukira nechivi. Asi haaregi ane mhosva asingarangwi, anoranga vana navana vavo nokuda kwechivi chamadzibaba avo kusvikira kuchizvarwa chechitatu nechechina. Mozisi akakotamira pasi akanamata. Akati, Haiwa Jehovha, kana ndawana nyasha pamberi penyu, ipapo Jehovha ngaaende nesu. Kunyange vanhu ava vane mitsipa mikukutu, regererai henyu kuipa kwedu nechivi chedu, uye mutitore senhaka yenyu. Ipapo akati, Ndava kuita sungano newe, ndichaita zvishamiso pamberi pavanhu vako, zvisina kumboitwa kare mundudzi dzipi zvadzo munyika yose. Vanhu vaunogara pakati pavo vachaona kuti basa randichakuitira ini Jehovha rinotyisa sei. Uteerere zvandinokurayira nhasi. Ndichadzinga pamberi pako vaAmori, vaKenani, vaHiti, vaPerezi, vaHivhi navaJebhusi. Uchenjere kuti urege kuita sungano naavo vagere munyika yamunoenda, kuti varege kuva musungo pakati penyu. Putsirai aritari dzavo pasi, pwanyai matombo avo anoera uye muteme matanda avo aAshera. Musanamata vamwe vamwari vapi zvavo, nokuti Jehovha, iye ane zita rinonzi Godo, ndiye Mwari ane godo. Uchenjerere kuti urege kuita sungano naavo vanogara munyika, nokuti pavanenge voita ufeve hwavo kana vamwari vavo uye vakabayira kwavari, vachakukokai uye muchadya zvibayiro zvavo. Uye pamunosarudza vamwe vanasikana vavo kuti vave vakadzi vavanakomana venyu, uye vanasikana avo vakaita ufeve navamwari vavo, vachatungamirira vanakomana venyu kuita zvimwe chetezvo. Musaita zvifananidzo zvakaumbwa. Mupemberere Mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, mudye chingwa chisina mbiriso kwamazuva manomwe sezvandakakurayirai. Muite izvi panguva yakatarwa mumwedzi weAbhibhi, nokuti mumwedzi iwoyo makabuda muIjipiti. Chibereko chose chinotanga kuzarura chizvaro ndechangu, kusanganisira matangwe ose makono ezvipfuwo zvako, dzingava mombe kana makwai. Udzikinure dangwe rembongoro negwayana, asi kana usingaridzikinuri, urivhune mutsipa waro. Udzikinure matangwe ose kuvanakomana venyu. Hapana munhu anofanira kumira pamberi pangu asina chinhu. Mubate basa mazuva matanhatu, asi nezuva rechinomwe munofanira kuzorora, kunyange munguva dzokurima nedzokukohwa munofanira kuzorora. Mupemberere mutambo wemavhiki nezvibereko zvokutanga zvegorosi yakohwewa uye mutambo wokuunganidza pakupera kwegore. Katatu pagore varume vose vanofanira kumira pamberi paIshe Jehovha, Mwari waIsraeri. Ndichadzinga ndudzi pamberi penyu uye ndichakurisa nyika yenyu, uye hakuna munhu achachiva nyika yenyu pamunokwidzako katatu gore rimwe nerimwe kuti mumire pamberi paJehovha Mwari wenyu. Musapa kwandiri ropa rezvibayiro pamwe chete nechinhu chipi zvacho chine mbiriso, uye musarega chimwe chezvibayiro zvomutambo wePasika chichisara kusvikira mangwanani. Muuyise zvakaisvonaka zvezvibereko zvevhu renyu zvokutanga kuimba yaJehovha Mwari wenyu. Musabika mbudzana mumukaka wamai vayo. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Nyora mashoko aya, nokuti maererano namashoko aya ndaita sungano newe uye neIsraeri. Mozisi akanga ari kuna Jehovha kwamazuva 40 nousiku 40, asingadyi chingwa kana kunwa mvura, uye akanyora pamahwendefa mashoko esungano iyi, Mirayiro Gumi. Mozisi akati aburuka muGomo reSinai aine mahwendefa maviri eChipupuriro mumaoko ake, akanga asingazivi kuti chiso chake chaibwinya, nokuti akanga ataura naJehovha. Aroni navaIsraeri vose pavakaona Mozisi, chiso chake chakanga chichibwinya, uye vakatya kuswedera pedyo naye. Asi Mozisi akavadana, uye Aroni navatungamiriri vose vavanhu vakadzokera kwaari, uye akataura navo. Shure kwaizvozvo vaIsraeri vose vakaswedera pedyo naye, akavapa mirayiro yose yaakanga apiwa naJehovha muGomo reSinai. Mozisi akati apedza kutaura navo, akaisa chifukidzo pachiso chake, asi pose paaipinda pauripo hwaJehovha kuti ataure naye, aibvisa chifukidzo kusvikira abuda kunze, uye aiti paaibuda achiudza vaIsraeri zvaainge arayirwa, vaiona kuti chiso chake chakanga chichibwinya. Ipapo Mozisi aizoisazve chifukidzo pachiso chake kusvikira apinda kundotaura naJehovha. Ekisodho chitsauko che35. Mozisi akaunganidza ungano yose yavaIsraeri akati kwavari, Izvi ndizvo zvinhu zvamakarayirwa naJehovha kuti muite. Mubate basa mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe richava zuva dzvene kwamuri, sabata rokuzorora kuna Jehovha. Ani naani anoita basa ripi zvaro pazuva iro anofanira kuurayiwa. Musabatidze moto panzvimbo ipi zvayo yamugere pazuva reSabata. Mozisi akati kuungano yose yavaIsraeri, Izvi ndizvo zvakarayirwa naJehovha, Kubva pane zvamunazvo mutore chipiriso chaJehovha. Ani naani anoda ngaauyise kuna Jehovha chipiriso chegoridhe, sirivha uye nendarira, wuru yebhuruu, pepuru netsvuku uye nomucheka wakaisvonaka, mvere dzembudzi, matehwe amakondohwe akapendwa zvitsvuku namatehwe emombe dzomugungwa, matanda omuunga, mafuta omuorivhi emwenje, zvinonhuhwira zvamafuta okuzodza uye namafuta anonhuhwira kwazvo, mabwe eonikisi namamwe mabwe anokosha okuisa paefodhi nechidzitiro chechipfuva. Vose vane umhizha pakati penyu ngavauye vagogadzira zvinhu zvose zvakarayirwa naJehovha. Tabhenakeri netende rayo uye nechifukidzo chayo, zvikorekedzo, mapuranga, mbariro, mapango nezvigadziko, areka namapango ayo, chifunhiro chokuyananisa uye nechidzitiro chinochidzivirira, tafura namapango ayo uye midziyo yayo yose, uye nechingwa chokuratidza, chigadziko chomwenje nenhumbi dzacho, mwenje namafuta omwenje, aritari yezvinonhuhwira namapango ayo, mafuta okuzodza uye nezvinonhuhwira kwazvo, chidzitiro chapamukova wokupinda kutabhenakeri, aritari yezvipiriso zvinopiswa pamwe chete nechiparo chacho chendarira, mapango ayo nemidziyo yayo yose, mudziyo wokushambira wendarira nechigadziko chawo, zvidzitiro zvaparuvazhe namatanda azvo nezvigadziko, uye chidzitiro chomukova wokupinda paruvazhe, hoko dzetende retabhenakeri uye dzeparuvazhe netambo dzacho. nguo dzakarukwa dzinopfekwa pakushumira munzvimbo tsvene, zvose nguo tsvene yaAroni muprista nenguo dzavanakomana vake pavanoshumira savaprista. Ipapo ungano yose yavaIsraeri yakabva pamberi paMozisi, uye munhu wose aida uye akasundwa nomwoyo wake akauyisa nechipiriso kuna Jehovha chebasa rapatende rokusangana, noushumiri hwayo hwose, nezvenguo tsvene. Vose vakanga vachida, zvose varume navakadzi, vakauya nezvishongo zvegoridhe zvemhando dzose zvaiti zvikorekedzo, mhete dzenzeve, mhete, uye nezvishongo zvoukomba. Vose vakapa goridhe ravo sechipiriso chokuninira kuna Jehovha. Munhu wose akanga aine wuru yebhuruu, pepuru kana tsvuku, kana mucheka wakaisvonaka, kana mvere dzembudzi, matehwe amakondohwe akapendwa zvitsvuku, kana matehwe emombe dzomugungwa, vakauya nazvo. Vaya vaipa chipiriso chesirivha kana ndarira vakauya nazvo sechipiriso kuna Jehovha, uye vose vaiva namatanda omuunga echikamu chipi zvacho chebasa vakauya nawo. Mukadzi wose aigona kuruka akaruka namaoko ake uye akauyisa zvaakanga aruka, wuru yebhuruu, pepuru kana tsvuku, kana mucheka wakaisvonaka. Uye vakadzi vose vaida zvavo uye vaiva nounyanzvi hwokuruka vakaruka mvere dzembudzi. Vatungamiriri vakauya namabwe eonikisi namamwewo mabwe kuti azoiswa paefodhi napachidzitiro chechipfuva. Vakauyawo nezvinonhuhwira namafuta omuorivhi emwenje uye namafuta okuzodza namafuta anonhuhwira kwazvo. VaIsraeri vose, varume navakadzi vakanga vachida havo, vakavigira Jehovha zvipiriso zvokupa nokuzvisarudzira zvebasa rose rakanga rarayirwa Mozisi naJehovha kuti vaite. Ipapo Mozisi akati kuvaIsraeri, Tarirai, Jehovha asarudza Bhezareri mwanakomana waUri, mwanakomana waHuri, worudzi rwaJudha, uye amuzadza noMweya waMwari nenjere, nokugona uye noruzivo rwemhando dzose dzoumhizha, kuti aite zvinhu zvinoyevedza zvebasa regoridhe, sirivha nendarira, kuveza nokuronga mabwe, kushanda mukuveza matanda uye nokuita mhando dzose dzoumhizha. Uye apa vose vari vaviri naOhoriabhu mwanakomana waAhisamaki worudzi rwaDhani kugona kudzidzisa vamwe, avazadza nenjere dzokuita mhando dzose dzebasa semhizha, vasoni navasuki vewuru yebhuruu, pepuru netsvuku uye nomucheka wakaisvonaka, vose zvavo imhizha huru navasoni. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu nenhanhatu. Saka Bhezareri, Ohoriabhu uye nomunhu wose wounyanzvi apiwa unyanzvi naJehovha uye kugona kuziva maitirwo ebasa rokuvaka imba tsvene ngavaite basa sezvavakarayirwa naJehovha. Ipapo Mozisi akadana Bhezareri naOhoriabhu uye nomunhu wose wounyanzvi uyo akapiwa kugona naJehovha uye akanga achida hake kuuya kuzoshanda basa. Vakagamuchira kubva kuna Mozisi zvipo zvose zvakanga zvauya navaIsraeri kuti zvishandiswe pabasa rokuvaka imba tsvene, uye vanhu vakaramba vachiuyisa zvipo zvokupa nokuzvisarudzira mangwanani oga oga. Saka varume vose voumhizha vakanga vachiita basa rose rapaimba tsvene vakasiya basa ravo vakati kuna Mozisi, Vanhu vari kuuya nezvakawandisa zvokuitisa basa rakarayirwa naJehovha kuti riitwe. Ipapo Mozisi akarayira uye vakatuma shoko iri pakati pomusasa wose vachiti, Ngakurege kuva nomurume kana mukadzi achaita zvechimwe chinhu sechipo chenzvimbo tsvene. Nokudaro vanhu vakadziviswa kuuyisa zvimwe, nokuti zvavakanga vatova nazvo zvakanga zvatowandisa pane zvaidiwa kuita basa rose. Varume vose vounyanzvi vakaita tabhenakeri nezvidzitiro gumi nemicheka yakarukwa zvakaisvonaka newuru yebhuruu, pepuru netsvuku, namakerubhi akasonerwa mazviri nemhizha ino unyanzvi. Zvidzitiro zvose zvakanga zvakaenzana, zvakareba makubhiti 27 uye makubhiti mana paupamhi. Vakabatanidza zvimwe zvidzitiro zvishanu pamwe chete uye vakaita zvimwe chetezvo pane zvimwe zvishanu. Ipapo vakaita zvishwe zvomucheka webhuruu zvichitevedza mupendero wechidzitiro chokumucheto mumubatanidzwa mumwe chete, zvimwe chetezvo zvikaitwawo kune chimwe chidzitiro chokumucheto. Vakaitawo zvishwe. 50 pachidzitiro chimwe chete uye zvishwe 50 pachidzitiro chokupedzisira chezvimwe zvakabatanidzwa nezvishwe zvakanga zvakatarisana. Ipapo vakaita zvikorekedzo zvegoridhe 50 ndokuzvishandisa kusonanidza zvibatanidzwa zviviri nezvidzitiro pamwe chete kuitira kuti tabhenakeri ive chinhu chimwe chete. Vakaita zvidzitiro zvemvere dzembudzi zvetende rapamusoro petabhenakeri, 11 pamwe chete. Zvidzitiro zvose zviri 11 zvakanga zvakaenzana, makubhiti 30 pakureba uye makubhiti mana paupamhi. Vakabatanidza zvidzitiro zvishanu pamwe chete kuti zvive mubatanidzwa mumwe chete uye zvinhu zvitanhatu kuti zvive pamwe chete. Ipapo vakaita zvishwe 50 zvaitevedza mupendero wechidzitiro chokupedzisira muchibatanidzwa chimwe chete uyewo zvichitevedza mupendero wechidzitiro chokupedzisira muno mumwe mubatanidzwa. Vakaita zvikorekedzo zvendarira 50 kuti zvisunganidze tende pamwe chete zvive sechinhu chimwe chete. Ipapo vakagadzirira tende chifukidziro chamatehwe amakondohwe akapendwa zvitsvuku uye pamusoro pacho chifunhiro chamatehwe emombe dzomugungwa. Vakaita mapuranga akamiswa amatanda omuunga etabhenakeri. Puranga rimwe nerimwe rakanga rakareba makubhiti gumi uye kubhiti rimwe nehafu paupamhi, nembambo mbiri dzakamiswa dzakatarisana. Vakaita mapuranga ose etabhenakeri nenzira iyi. Vakaita mapuranga 20 kurutivi rwezasi kwetabhenakeri uye vakaita 40 ezvigadziko zvesirivha kuti zviende pasi pazvo, zvigadziko zviviri pasi pepuranga rimwe nerimwe, chimwe chete pasi pembato imwe neimwe kuno rumwe rutivi, rutivi rwokumusoro kwetabhenakeri. Vakaita mapuranga 20 uye 40 ezvigadziko zvesirivha, zviviri zviri pasi pepuranga rimwe nerimwe. Vakaita mapuranga matanhatu okumuchetocheto, iko kumavirira kwetabhenakeri, uye mapuranga maviri akanga akagadzirwa makona etabhenakeri nechokumuchetocheto. Pamakona maviri aya mapuranga aiva maviri kubva pasi kusvikira kumusoro uye akaiswa mumhete imwe chete. Ose akanga akagadzirwa zvakafanana. Saka pakanga pana mapuranga masere uye zvigadziko 13 zvesirivha, zviviri zviri pasi pepuranga rimwe nerimwe. Vakaitawo mbariro dzomuti womuunga, shanu dzamapuranga aiva pano rumwe rutivi rwetabhenakeri, shanu dzaaya aiva kuno rumwe rutivi, uye shanu dzamapuranga aiva kumavirira pamuchetocheto kwetabhenakeri. Vakaita mbariro yapakati kuitira kuti ichinjike kubva kumucheto kusvikira kumucheto pakati pamapuranga. Vakafukidza mapuranga negoridhe uye vakaita mhete dzegoridhe kuti dzibate mbariro. Vakafukidzawo mbariro negoridhe. Vakaita zvidzitiro zvewuru yebhuruu, pepuru netsvuku uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka namakerubhu akasonerwa pauri nemhizha inounyanzvi. Vakaita matanda mana omuti womuunga vakaafukidza negoridhe. Vakaaitira zvikorekedzo zvegoridhe uye vakaumba zvigadziko zvawo zvina zvesirivha. Vakaita chidzitiro chomukova wokupinda mutende chewuru yebhuruu, pepuru netsvuku uye mucheka wakarukwa zvakaisvonaka, basa romuruki. Uye vakaita matanda mashanu nezvikorekedzo zvawo, vakafukidza misoro yamatanda nehata dzawo negoridhe, uye vakaita zvigadziko zvawo zvishanu zvendarira. Ekisodho chitsauko chemakumi 37. Bhezareri akaita areka yamatanda omuunga yakareba makubhiti maviri nehafu, kubhiti rimwe nehafu paupamhi uye kubhiti rimwe chete nehafu pakukwirira. Akaifukidza negoridhe rakaisvonaka, zvose mukati nokunze, uye akaita hata yegoridhe yakaipoteredza. Akaiumbira mhete dzegoridhe ina akadziisa pamakumbo ayo mana, nemhete mbiri pano rumwe rutivi uye dzimwe mbiri kuno rumwezve rutivi. Ipapo akaita mapango omuti womuunga uye akaafukidza negoridhe, uye akapinza mapango mukati memhete parutivi rweareka okuitakura nawo. Akagadzira chifunhiro chokuyananisa chegoridhe rakaisvonaka, makubhiti maviri nehafu pakureba uye kubhiti rimwe chete nehafu paupamhi. Ipapo akaita makerubhi maviri negoridhe rakapambadzirwa kumacheto echifunhiro. Akaita kerubhi rimwe chete kurutivi rumwe chete rwokumucheto uye kerubhi rechipiri kuno rumwezve rutivi. Mativi okumucheto ari maviri akaaita chinhu chimwe chete nechifunhiro. Mapapiro emakerubhi akanga akabatanidzirwa kumusoro achifukidza chifunhiro nomubviri wawo. Makerubhi akanga akatarisana akatarisa kuchifunhiro. Vakagadzira tafura namatanda omuunga yakareba makubhiti maviri uye kubhiti rimwe chete paupamhi uye kubhiti rimwe chete nehafu pakukwirira. Ipapo vakaifukidza negoridhe rakaisvonaka uye vakagadzira hata yegoridhe yakaipoteredza. Vakaitirawo mukombero wakaipoteredza une upamhi hwakaita sechanza choruoko ndokuisa hata yegoridhe pamukombero. Vakaumba mhete ina dzegoridhe dzetafura uye vakadzisungirira pamakona mana paya pakanga pana makumbo. Mhete dzakaiswa pedyo nomukombero kuti dzibate mapango aishandiswa pakutakura tafura. Mapango okutakura tafura akagadzirwa namatanda omuunga uye akanga akafukidzwa negoridhe, uye vakaita nhumbi dzetafura negoridhe rakaisvonaka, ndiro dzayo, madhishi nemikombe uye nezvirongo zvayo zvokudururira zvipiriso zvinonwiwa. Vakagadzira chigadziko chomwenje chegoridhe rakaisvonaka uye vakaripambadzira, chigadziko nerwiriko, mikombe inenge maruva, mabukira namaruva zvaiva chinhu chimwe chete nacho. Mapazi matanhatu akaiswa kubva kumatavi echigadziko chomwenje, matatu kurutivi rumwe chete uye mamwe matatu kuno rumwe rutivi. Mikombe mitatu yakanga yakaumbwa seruva remuarimondi namabukira namaruva makuru zvakanga zviri pane rimwe davi, matatu padavi raitevera, uye zvakanga zvakaita saizvozvo pamatavi ose ari matanhatu aibva pachigadziko chomwenje. Uye pamusoro pechigadziko chomwenje paiva nemikombe mina yakanga yakaumbwa seruva romuarimondi namabukira uye namaruva makuru. Bukira rimwe chete rakanga riri pasi pamatavi maviri okutanga aibva pachigadziko chomwenje, bukira rechipiri rakanga riri pasi pamatavi maviri aitevera, uye bukira rechitatu rakanga riri pasi pamatavi mamwezve maviri, ose ari matanhatu pamwe chete. Mabukira namatavi zvaiva chinhu chimwe chete nechigadziko chomwenje chegoridhe rakaisvonaka rakapambadzirwa. Vakaita mwenje yacho minomwe pamwe chete nembato dzacho uye nendiro dzacho dzegoridhe rakaisvonaka. Vakaita chigadziko chomwenje nenhumbi dzacho dzose kubva patarenda rimwe chete regoridhe rakaisvonaka. Vakaita aritari yezvinonhuhwira namatanda omuunga yakanga yakaenzana mativi ose ari mana, yakareba kubhiti rimwe chete uye kubhiti rimwe chete paupamhi uye makubhiti maviri pakukwirira kwayo. Nyanga dzayo dziri chinhu chimwe chete nayo, vakafukidza pamusoro payo nokumativi ose uye nenyanga negoridhe rakaisvonaka, uye vakagadzira hata yakaipoteredza. Vakaita mhete dzegoridhe mbiri pasi pehata, mbiri kuno rumwe rutivi, kuti dzibate mapango aishandiswa pakuitakura. Vakagadzira mapango omuti womuunga uye vakaafukidza negoridhe. Vakagadzirawo mafuta matsvene okuzodza uye nezvinonhuhwira kwazvo zvakaisvonaka, basa romuvhenganisi wezvinonhuhwira. Ekisodho chitsauko che37. Vakavaka aritari yezvipiriso zvinopiswa yamatanda omuunga yakakwirira makubhiti matatu, yakanga yakaenzana mativi ayo mana, ina makubhiti mashanu pakureba uye namakubhiti mashanu paupamhi hwayo. Vakagadzira runyanga pamakona mana ose zvokuti nyanga nearitari zvakanga zvava chinhu chimwe chete uye vakafukidza aritari nendarira. Vakaita midziyo yayo yose nendarira, hari dzayo, foshoro dzayo, midziyo yokusasa zvibayiso zvenyama uye namakango apamoto. Vakaitira aritari chiparo, mumbure wendarira, kuti chive pasi pechitsiko chayo, pakati napakati pokukwirira kwearitari. Vakaumba mhete dzendarira kuti dzibate mapango amakona mana echiparo chendarira. Vakaita mapango omuti womuunga vakaafukidza nendarira. Vakapinza mapango mukati memhete kuitira kuti agobva pamativi earitari kuti vaitakure nawo. Vakaiita namapuranga isina chinhu mukati. Vakagadzira mudziyo wokushambira wendarira uye nezvigadziko zvawo zvendarira kubva pazvionioni zvamadzimai aishumira pamukova wokupinda mutende rokusangana. Pashure vakaita ruvazhe rutivi rwezasi rwakanga rwakareba makubhiti zana uye rwaiva nezvidzitiro zvomucheka wakarukwa zvakaisvonaka namatanda 20 uye nezvigadziko zvendarira 20 nezvikorekedzo zvesirivha uye nezvisungo pamusoro pamatanda. Rutivi rwokumusorosoro rwakanga runa makubhiti zana pakureba uye rwakanga rune matanda 20 nezvigadziko zvendarira ine zvikorekedzo zvesirivha nezvisungo pamusoro pamatanda. Mucheto wokumavirira wakanga una makubhiti 50 paupamhi uye kwaiva nezvidzitiro namatanda gumi uye nezvigadziko gumi nezvikorekedzo zvesirivha nezvisungo pamusoro pamatanda. Kumucheto wokumabvazuva wakananga kunobuda nezuva kwaivawo noupamhi hwamakubhiti 50. Zvidzitiro zvakareba makubhiti 15 zvaiva kurutivi rumwe chete rwomukova namatanda matatu ezvigadziko zvitatu, uye zvidzitiro zvakareba makubhiti 15 zvaiva kuno rumwe rutivi rwokupinda muruvazhe namatanda matatu uye nezvigadziko zvitatu. Zvidzitiro zvose zvaipoteredza ruvazhe zvaiva zvomucheka wakarukwa zvakaisvonaka. Zvigadziko zvamatanda zvakanga zviri zvendarira, zvikorekedzo nezvisungo zvaiva pamatanda zvaiva zvesirivha, uye misoro yawo yakanga yakafukidzwa nesirivha. Saka matanda ose oruvazhe akanga ane zvisungo zvesirivha. Chidzitiro chomukova wokupinda muruvazhe chaiva chewuru yebhuruu nepepuru netsvuku uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, basa romuruki. Chakanga chakareba makubhiti 20, chakaita sechidzitiro chaparuvazhe, makubhiti mashanu kukwirira kwacho, namatanda mana ane zvigadziko zvendarira zvina. Zvikorekedzo zvazvo nezvisungo zvazvo zvaiva zvesirivha, uye misoro yacho yakanga yakafukidzwa nesirivha. Mbambo dzose dzetende retabhenakeri nezvaipoteredza ruvazhe zvaiva zvendarira. Uku ndiko kuwanda kwezvinhu zvakashandiswa patabhenakeri, iyo tabhenakeri yechipupuriro, zvakanyorwa pakurayirwa kwaMozisi navaRevhi vari pasi paItamari mwanakomana waAroni muprista, Bhezareri mwanakomana waUri mwanakomana waHuri worudzi rwaJudha, Akagadzira zvose zvakarayirwa Mozisi naJehovha. Aiva naDhoriyabhu mwanakomana waAhisamaki worudzi rwaDhani, mhizha nomusoni, uye musoni wewuru yebhuruu, pepuru netsvuku nomucheka wakaisvonaka. Kuwanda kwegoridhe rose rakabva kuzvipiriso zvokuninira rakashandiswa pabasa rose rapaimba tsvene kwaiva matarena 27 namashekeri 730, zvichienderana neshekeri renzvimbo tsvene. Sirivha yakawanikwa yakabva kuna avo veungano vakaverengwa pakunyorwa yaiva matarenda zana uye 1775 amashekeri, zvichienderana neshekeri renzvimbo tsvene. Bheka rimwe chete pamunhu ndiyo hafu yeshekeri, zvichienderana neshekeri renzvimbo tsvene, kubva kumunhu wose akanga ayambukira kuna avo vakanga vatoverengwa, vana makore 20 kana kupfuura, varume vakanga vari 603,550. Matarenda zana esirivha akashandiswa kugadzira zvigadziko zvenzvimbo tsvene pachidzitiro, zvigadziko zana zvaibva pamatarenda zana, tarenda rimwe chete pachigadziko chimwe nechimwe. Vakashandisa mashekeri 1775, uye kuti vagadzire zvikorekedzo zvamatanda kufukidza misoro yamatanda uye vagadzire zvisungo zvawo. Ndarira yakabva kuzvipiriso zvokuninira yaiva matarina 70 namashekeri 2400. Vakaishandisa kugadzira nheyo dzomukova wetende rokusangana, aritari yendarira, chiparo chayo chendarira nemidziyo yayo yose, nheyo dzepakapoteredza ruvazhe nedzokumukova warwo nembambo dzose dzetende retabhenakeri uye nezvose zvakapoteredza ruvazhe. Ekisodho chitsauko chemakumi matatu nepfumbamwe. Kubva pawuru yebhuruu nepepuru netsvuku Vakaita nguo dzakarukwa dzoushumiri munzvimbo tsvene, vakaitawo nguo tsvene dzaAroni sokurayira kwakaita Jehovha kuna Mozisi. Vakaita efodhi yegoridhe, wuru yebhuruu, pepuru netsvuku, uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka. Vakapambadzira goridhe rikava marata matete uye vakagura tuwaya kuti tupfekerwe muwuru yebhuruu, yepepuru netsvuku uye mumucheka wakaisvonaka, basa remhizha ino unyanzvi. Vakaita zvipenga zvapapfudzi zveefodhi zvaibatanidzwa pana mamwe makona ayo maviri kuti isimbiswe. Bhanhire rayo romuchiuno rakarukwa nounyanzvi rakanga rakafanana nayo, zvaive chinhu chimwe neefodhi uye zvakagadzirwa negoridhe, newuru yebhuruu, nepepuru, netsvuku, nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, sokurayirwa kwakaitwa Mozisi naJehovha. Vakagadzira matombo eonikisi vakaanyudza mukati mamaruva egoridhe uye vakanyora norunyoro rwokutema padombo sezvinoitwa padombo rechisimbiso ramazita avanakomana vaIsraeri. Ipapo vakaisa pamapenga apamafudzi eefodhi matombo echirangaridzo chavana vaIsraeri, sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Vakaita chidzitiro chechipfuva, basa remhizha ino unyanzvi, vakachiita seefodhi negoridhe uye wuru yebhuruu, pepuru netsvuku, uye nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka. Chakanga chakaenzana mativi acho ose ari mana, chakaenzana nechanza paurefu uye chakaenzana nechanza paupamhi, uye chakapetwa kaviri. Ipapo vakagadzira mitsara mina yamatombo anokosha pamusoro pacho. Mumutsara wokutanga makanga mune ibwe rerubhi, topazi nebheriri. Mumutsara wechipiri maiva netekoisi, nesafire uye neamaradhi. Mumutsara wechitatu maiva nejasindi, neagati uye neametisi. Mumutsara wechina maiva nekirisoriti, neonikisi uye nejasipa. Akanga akagadzirwa mukati mamaruva egoridhe. Paiva namatombo 12, rimwe richimirira rimwe ramazita avanakomana vaIsraeri, rimwe nerimwe rakanyorwa sorunyoro rwakatemwa padombo sechisimbiso chine rimwe ramazita amarudzi 12. Chidzitiro chechipfuva vakachiitirawo uketani hwakarukwa negoridhe rakaisvonaka rwakaitwa setambo. Vakaita maruva maviri egoridhe nemhete mbiri dzegoridhe uye vakasungirira mhete idzi pana mamwe amakona maviri echidzitiro chechipfuva. Vakasungirira humwe uketani huviri hwegoridhe pamhete dzapamakona echidzitiro chechipfuva uye mimwe miromo youketani pamaruva maviri zvichibatanidzwa pazvipenga zvapamapfudzi eefodhi nechemberi. Vakagadzira mhete dzegoridhe mbiri vakadzibatanidza namamwe makona maviri echidzitiro chechipfuva pamupendero nechomukati pedyo neefodhi. Ipapo vakagadzira dzimwezve mhete mbiri dzegoridhe uye vakadzibatanidza nechepasi pezvipenga zvamapfudzi pamberi peefodhi pedyo nemusoro uri nechapamusoro pebhanhire romuchiuno reefodhi. Vakasungirira mhete dzapachidzitiro chapachipfuva pamhete dzapaefodhi netambo yebhuruu ichibatanidza nebhanhire romuchiuno kuitira kuti chidzitiro chechipfuva chirege kubva paefodhi, sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Vakaita jasi reefodhi nomucheka webhuruu yoga, basa romuruki, rakazaruka pakati pejasi sokuzaruka kwekora, uye mupendero wakapoteredza buri iri kuitira kuti rirege kubvaruka. Vakaita matamba ewuru yebhuruu nepepuru netsvuku nomucheka wakarukwa zvakaisvonaka wakapoteredza mupendero wejasi, uye vakaita matare egoridhe rakaisvonaka uye vakaabatanidza achipoteredza mupendero pakati pamatamba. Matare namatamba akanga achipesana akapoteredza mupendero wejasi rinofanira kupfekwa pakushumira, sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Vakaitira Aroni navanakomana vake majasi omucheka wakaisvonaka, basa romuruki, uye nguwani yomucheka wakaisvonaka, bhanhire romucheka romusoro, uye nenguo dzapasi dzomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, ndaza yacho yakanga iri yomucheka wakarukwa zvakaisvonaka, wewuru yebhuruu, pepuru netsvuku, basa romuruki, sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Vakagadzira ndiro korona tsvene yegoridhe rakaisvonaka uye yakanyorwa pairi sorunyoro rwapachisimbiso kuti, Mutsvene kuna Jehovha. Ipapo vakasungirira tambo yebhuruu pairi kuti ibatanidzwe nenguwani, sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Saka basa rose patabhenakeri, tende rokusangana, rakapera. VaIsraeri vakaita zvinhu zvose. sezvakanga zvarayirwa naJehovha kuna Mozisi. Ipapo vakauya netabhenakeri kuna Mozisi, tende nenhumbi dzaro dzose, zvikorekedzo zvayo, mapuranga, mbariro, matanda nezvigadziko, chifukidzo chamatehwe amakondohwe akapendwa zvitsvuku, chifukidzo chamatehwe emombe dzomugungwa, nezvidzitiro zvokudzivirira areka yechipupuriro namapango ayo nechifunhiro chokuyananisa, tafura nemidziyo yayo dzose nechingwa chokuratidza, zvigadziko zvomwenje zvegoridhe rakaisvonaka nemitsara yacho yemwenje, nhumbi dzayo dzose namafuta omwenje, aritari yegoridhe, mafuta okuzodza zvinonhuhwira kwazvo nechidzitiro chapamukova wetende, aritari yendarira, chiparo chayo chendarira, mapango ayo nemidziyo yayo yose, dhishi nechigadziko charo, zvidzitiro zvoruvazhe namatanda nezvigadziko zvarwo, uye chidzitiro chapamukova woruvazhe, tambo nembambo dzetende dzaparuvazhe, midziyo yose yetabhenakeri, tende rokusangana, uye jasi rakarukwa rinopfekwa pakushumira munzvimbo tsvene, zvose nguo tsvene dzaAroni muprista nenguo dzavanakomana vake pavanoshumira savaprista. VaIsraeri vakanga vaita basa rose sokurayira kwaJehovha kuna Mozisi. Mozisi akaongorora basa uye akaona kuti vakanga variita sokurayira kwakange kwaita Jehovha, saka Mozisi akavaropafadza. Ekisodho chitsauko chemakumi mana. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Dzika tabhenakeri, tende rokusangana, pazuva rokutanga romwedzi wokutanga. Uise areka yechipupuriro mairi uye ugofukidza areka nechidzitiro. Upinze tafura ugoisa zvinhu zvayo pairi. Ipapo ugopinza chigadziko chomwenje ugomisa mwenje yacho. Uise aritari yezvinonhuhwira yegoridhe pamberi peareka yechipupuriro uye ugoisa chidzitiro pamukova wokupinda mutabhenakeri. Uise aritari yezvipiriso zvinopiswa pamberi pomukova wokupinda kutabhenakeri, tende rokusangana. Uise dhishi pakati petende rokusangana nearitari ugoisa mvura mariri. Ugadzire ruvazhe rwakaipoteredza uye ugoisa chidzitiro pamukova woruvazhe. Utore mafuta okuzodza ugozodza tabhenakeri nezvinhu zvose zvirimo, uinatse nemidziyo yayo yose, uye ichava tsvene. Ipapo ugozodza aritari yezvipiriso zvinopiswa nemidziyo yayo yose, unatse aritari, uye ichava tsvene tsvene. Uzodze dhishi nechigadziko charo ugozvinatsa. Uuye naAroni navanakomana vake kumukova wetende rokusangana, ugovashambidza nemvura. Ipapo ugopfekedza Aroni nguo tsvene, umuzodze, uye ugomunatsa kuti agondishumira somuprista. Uuyise vanakomana vake ugovapfekedza majasi, uvazodze sokuzodza kwawaita baba vavo, kuti vagondishumira savaprista. Kuzodzwa kwavo kuchava kwouprista hucharamba huripo kuzvizvarwa zvinotevera. Mozisi akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Saka tabhenakeri yakamiswa pazuva rokutanga romwedzi wokutanga mugore rechipiri. Mozisi akati amisa tabhenakeri, akaisa zvigadziko panzvimbo yazvo, akadzika mapuranga, akapinza mbariro uye akamisa matanda. Ipapo akatambanudza tende akariisa pamusoro petabhenakeri ndokuisa chifukidziro pamusoro petende sokurayirwa kwaakaitwa naJehovha. Akatora Chipupuriro akachiisa muareka, akabatanidza mapango paareka uye akaisa chifunhiro chokuyananisa pamusoro payo. Ipapo akauyisa areka mutabhenakeri ndokuturika chidzitiro chokufukidzira akafukidza areka yeChipupuriro sokurayira kwakaita Jehovha. Mozisi akaisa tafura mutende rokusangana nechokurutivi rwokumusoro kwetabhenakeri kunze kwechidzitiro uye akaisa chingwa pamusoro payo pamberi paJehovha sokurayirwa kwaakaitwa naJehovha. Akaisa chigadziko chomwenje mutende rokusangana chakatarisana netafura nechokurutivi rwezasi rwetabhenakeri uye akamisa mwenje pamberi paJehovha sokurayirwa kwaakaitwa naJehovha. Mozisi akaisa aritari yegoridhe mutende rokusangana pamberi pechidzitiro uye akapisa zvinonhuhwira pairi sokurayirwa kwaakaitwa naJehovha. Ipapo akaisa chidzitiro pamukova wetabhenakeri, akamisa aritari yezvipiriso zvinopiswa pedyo nomukova wetabhenakeri, tende rokusangana, akapa pairi zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvezviyo sokurayirwa kwaakaitwa naJehovha. Akaisa dhishi pakati petende rokusangana nearitari uye akaisa mvura yokushamba mariri, uye Mozisi naAroni navanakomana vake vakaishandisa kushamba maoko avo netsoka dzavo. Vaishamba pose pavaipinda mutende rokusangana kana kuswedera paaritari. sokurayirwa kwakaitwa Mozisi naJehovha. Ipapo Mozisi akaita ruvazhe rwakapoteredza tabhenakeri nearitari uye akaturika chidzitiro pamukova wokupinda muruvazhe. Nokudaro Mozisi akapedza basa. Ipapo gore rakafukidza tende rokusangana uye kubwinya kwaJehovha kwakazadza tabhenakeri. Mozisi haana kugona kupinda mutende rokusangana nokuti gore rakanga ragara pariri uye kubwinya kwaJehovha kwakazadza tabhenakeri. Mukufamba kwose kwavaIsraeri, pose paisimuka gore kubva pamusoro petabhenakeri, ivo vaisimuka vachienda. Asi kana gore risina kubva, vakanga vasingafambi kusvikira pazuva rarinosimuka. Saka gore raJehovha raiva pamusoro petabhenakeri masikati, uye moto wakanga uri mugore usiku pamberi peimba yose yaIsraeri panguva yokufamba kwavo kwose.